namba 5 zvirono kudaro anodzidzisa neanomurengera vachiyakuro kumberi vamwe vose simukai turumidze Mwari nehymn 79 mweya wangu unomuponisi udzai Jehovha. Afrika yedu rurekerero vana va Mwari. Afrika yedu rurekerero vana va Mwari. Masikati ano toda kuti tipe mbiri kuna Jehovha Mwari Baba wedu ari kudenga, musiki wedenga nenyika negungwa nezvose zviri mukati mazvo. Afrika yedu. Amen. Ukanzwa munhu achiti ndinotenda Mwari akandiita mupostora waJesu musangano ravapostora vaAfrica, ari kududzira zvinhu zvikuru Afrika yedu. Nekuti mumashure umo upenyu hwedu hwanga husiri chinhu, asi nokuda kwoumwe mambo hwaMwari hwakaburuka panyika namudzidzisi Pauro Mazha weAfrica, tave nechimiro pakati penyika. Afrika yedu. Ruregerero vana vaMwari. Murume unonzi Pauro Mazha weAfrica uyu anofanira kutendwa, anofanira kugamuchirwa, anofanira kuteererwa, nokuti wakatiitira chinhu chikuru. Afrika yedu. Ruregerero vana vaMwari. kusvika iwewe wanga uri mbavha uri hure paunofamba vanhu
vachikuona vakukuti mwaja kushinja zinoji kushinja genetics panyama na pamwera revavanotozviziva kuti uyu ndi mwaja afrika yedu regerwana vamwari munotakavana kumuteerera kuti kudzidzisa kwake kwose kwaakaita nekushingaira kwose kwaakaita pamusoro pebasa iri timutsigire uye tiisimbise pamazuva nekupedzisira afrika yedu regerwana vamwari.
Costa. Ama. Chama. Chapa Abba. Try Monster. Amen. Hallelujah. Amen. Hey, Tuba Ganduda. Hallelujah, Master. Jehovah Jireh, Hosanna. Africa yetu. Rekero nani. Jehovah Zisa kunyengetera. Akatika ya munyengetera ushiti. Abari wali kudenga. Albako na uselesta. Afrika yetu. Baba wetu alikudenga. Karibati kwa usele sidarako. Umambo wako kauwe. Kausika bainika. Kufanya tesa kuleitwa kudenga Afrika yetu. Sakamaima kutaka wanishi. Umambo atiri umambo. Asu umambo atiri mahuru. Umambo wekurama Afrika yetu. Wazazi wakakombolewa. Walende nzara yote yekurama. Nokuti vachagudiswa kwazvo Afrika yetu. Ari mukati megutano yahara muchizaruro. Ari muchadenga achipururuka. Akatama maoko ake. Akati anirelele nzara nhawe yake. Pasina mari, pasina mutengo. Momwe yose yavanhu yakamubvunza. Ikatuloti guza neiko. Aipauro mazva Afrika yetu. Zvikanzi nokuguza ine mashoko anobva kudenga. Afrika yetu. Ndomashoko atakapiwa. Ndomashoko atiri kupiwa. Ndomashoko ari kutipa upenyu. Ndomashoko ari kutiraramisa Afrika yetu. Ndomashoko akatishandura kuti tinzira rakomana neanasikana waMwari Afrika yetu. Nokuti wakanga ari panyika asi nyika haina kumuziva. Wakauya kuvanhu vake asi vanhu vekwake havana kumuziva. Asi vose vakamugamuchira wakavapa simba rokuti vanzi vana vaMwari Afrika yetu. Rurekero vana vaMwari. Simba rekuchengeta mirayiro. Simba rekugogara mushoko raBaba. Simba rokuita zvishamiso nezita raJesu Afrika yetu. Nokuti umambo hwakaburukawo hauna kuuya kwatiri nemashoko besi asi nesimbawo Afrika yetu. Uye nomweya mutsvene kuti ushandure upenyu hwavanhu. Nokuti Afrika yanga ine rimba rakakomba rataimba kuti pane rimba rakakomba kuda zuva rakanaka. Ngandipinde pane nzira ndiponise Ishe wangu Afrika yetu. Zvino Afrika yakavherekerwa. Rimba rikatiza nokuti zvakanga ari panyika. Ayataedza chinovherekera murima. Rimba harina kugona kuchikunda Afrika yetu. Ndo zvatiri pano nhasi hatikuniki. Hazviiti Afrika yetu. Tinosvika pakoma zvakadii tinokunda. Asi ushe uhu unofanira kuva ushe huri mukururama. Ndo pane shoko rangu Afrika yetu. Kururama usene. Nekuti nheyo dzechigaro cheushe chaJehovha dzakatewa pamusoro pekururama nekururamisira Afrika yetu. Ndo patiri patinofanira kuti tichengetedze ushe uhu tiri Afrika. 2 Corinthians 6 verse 14. Musere shoko ulipo. Vatsvene vaparadzane nezvakaipa zvose. Afrika yetu. Kuti tirambe tiri muushe uhu. Tirambe takachengetedza chipikirwa ichi.
chatakapiwa na mudzidzisi paumazha waAfrica tinofanira kuparadzana nezvakaipa zvose Afrika yedu. Regera vana vaMwari, tora vanakomana nevanasikana vaMwari chaivo. Hongo yedu ive hongo, nekwete yedu ichiva kwete Afrika yedu. Kana tadaro tagara mushoko tozwa kuti pomazha weAfrica anesu, nekuti akati ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika Afrika yedu. Regera vana vaMwari, uye shoko raMwari pana Hwari waKorinde 4:50 rinoti kare vaimboona vadzidzisi vane zviuru zvamazana, hamuchina madzibaba akawanda, nokuti muna Kristu Jesu ini ndakakuberekai nevhangeri Afrika yedu. Regera vana vaMwari, zvinochita nokuyambirai nechekuti muchiva vateeri vangu ndovhesi inotevera Afrika yedu. Muita sani samudzidzisi pomazha weAfrica, moparadzana nezvakaipa zvose, nekuti kubva musi wa17 February 1983 mutumwa pomazha weAfrica haana kuzoziva mhosva yake, haana kuzoziva chii chake Afrika yedu. Saka kana uchiti unomuteerera, unofanira kunzwa kuti mumwoyo mako hauna mhosva yaunozvipa Afrika yedu. Regera vana vaMwari, hapana chaunonzwa chakakuremera mumwoyo mako kuti ufanane nemutumwa Paulo mazha weAfrica Afrika yedu. Regera vana vaMwari, nekuti ati muri hama dzangu chete kana muchiita zvandinokurayirai imi Afrika yedu. Regera vana vaMwari, Jesu alingwa nababa namai nevanin'ina nehanzvadzi ari mutemberi pakati pevakuru, umwe akatuma akanomurudza kuti tarira mai vako nababa vako nehanzvadzi nevanin'ina vari kukuda uko, kazi baba vangu nehanzvadzi dzangu nevanin'ina vangu ndeava vanoita kuda kwababa vangu vari kudenga Afrika yedu. Regera vana vaMwari, Afrika yedu tisanyadzise pomazha weAfrica pakupera kweupenyu hwedu kana kuti nezuva rekupedzisira. Musaisunwa zvisina kufanya vatoro pamwe chete navasingatendi. Munhu waMwari akatumirwa Paulo mazha weAfrica. Kwirisa pambai zvakanaka.
kwatiri kushwa kwenda nenyika iyatigere pakutanga zvanga zvakabatana Afrika yedu. Chiri chinhu chimwe chete zuva rovira Jehovha aiuya mubindu reIdheni kutonhorera achitaurirana nemunhu wake Adhamu Afrika yedu. Chiso nechiso Adhamu aiti akatarisa kudenga kwatiri kuona kwaiona chigaro choushe chaMwari, achiona Jehovha agere pachigaro chake choushe Afrika yedu. Asi izvizvo zvichikatarisa kudenga hakuna chatinoona. Maziso edu anogumirwa tongoona bhuruu nemakore Afrika yedu. Ndizvo zvakatumirwa pangoma zvaveAfrica izvozvo kuti azodzosera chimiro chakanga chiripo kubva pakutanga Afrika yedu, kuti munhu agare naMwari, munhu ane Mwari, munhu anamate Mwari nokusvika peri Afrika yedu. Ruregerero naMwari hondo yakatangira kudenga ukoko kwanga kune kerubi raifukidzira chigaro choushe chaMwari, chiri chaedza chamamakweza kana chamangwanani, achiimba nemavhoisi aisvika ku7 kwete atiri kuimba nawo panapa mana Afrika yedu. Hondo yakazovapo kana kuti neungano yakazovapo kusarurama nekutagutsikana kwawanikwa mumwoyo waLucifer Afrika yedu. Ruregerero naMwari ipapo hondo yakavapo kudenga, Lucifer akasawanirwa nzvimbo Afrika yedu. Mikaeri akahwana vatumwa vake akakanira Lucifer panopanyika pasi, zvikanzi hokove wenyika newegungwa, nekuti wakaipa akanirwa kwauri wakatsamwa zvikuru, nekuti anozwa kuti nguva yake yachabata panyika ipfupi Afrika yedu. Ruregerero naMwari. Saka hondo yatiinayo ihondo yechivi. Chivi chakutanga chakatanga kupinda kuna Satani, chivi chakuzvikudza Afrika yedu. Ruregerero naMwari. Ndochivi chakatanga kuvapo panyika ichocho. Chivi chakazotera ndechekusateerera kwakaita baba vedu namai vedu mukati mebindu reIdheni Afrika yedu. Zvikazhinjisa creation, nekuti pakusikwa kwezvinhu zvatinenge nyika zvanga zvakafanana. Pasi panga pakanaka pano, panga pasina minhwa yatiri kuonai, pasina zvibaya mahure zviripo izvi, pasina mafeso ariko, pasina mupangara iriko iyi Afrika yedu. Uye panga pasina nzara, pasina utungamela, nekuti munhu waingodya pachena. Asi chiri chapinda kudenga chikazopinda panyika nemunhu, zvakava sezvazviri Afrika yedu. Nzara iriko iyi haisi El Nino Afrika yedu, asi chiri Afrika yedu. Neonatural disasters ari kutaurwa nezvavakuita kwese kwese, kana mukaverenga zvakanaka muBhaibheri nyika yanga yakadzikama iri kwazvo, asi zvese izvi zvakauya panyika nekuda kwechivi Afrika yedu. Ruregerero naMwari. Saka chivi ndokomani enemy yedu, chivi ndiye mwengu wedu Afrika yedu. Chatofanira kuti tikunde, asi katokunda besi kana tarambira pakudzidzisa kwemutumwa Pauro Mazha weAfrica yedu, nokuti ndiye muJudha ari pakati pedu akauya nedenga panyika Afrika wedu. Ndiye muJudha ari pakati pedu, kana kuti munhu wekudenga ari pakati pedu akaburuka nedenga panyika Afrika yedu. Kuti zviri kudenga zvifanana nezviri panyika. Verenga munhu waMwari. Musasungwa zvisina kufanira pajoko, pamwe chete nevasingatendi, nokuti kururama kungava neukama nekusarurama. Kururama kungava neukama nekusarurama. Chiedza chinoenderana seimbo nerima Afrika yedu. Tisakabva murima kaisu, takabva mumadziza, tikasvigwa mutupo, takunzi Mazha Afrika yedu. Chero vamwe vanozviziva izvozvo kuti vari kufambapo ndiMazha Afrika yedu. Nevari munyika vanozviziva, kana vasati vakukwazisa vachiti hewo Mazha
asali zvakwanira Afrika yedu. Saka chaunofanira kuita chirega kusungwa zvisina kufanira pajoko pamwe chete nevasingatendi. Afrika yedu, Afrika yedu. Munhu waMwari haafaniri kuita sechiremwa-remwa chinoshaikwa kuti ishiri here kana kuti imbeva. Munhu waMwari anowanikwa achipinda mubhawa. Munhu waMwari anowanikwa achipinda mubhawa kuona bhora, kana kuti muAfrica Bet kunobeta bhora kunotamba makazi pamwe chete nenyika Afrika yedu. Hazvifaniri kuti zviwanikwe pamunhu anoti ndiri noteera Paul Mwanda weAfrica izvozvo. Afrika yedu musasungwa zvisina kufanira pajoko pamwe chete nevasingatendi. Afrika yedu, Afrika. Iwe pota uchipinda kubhuku. Afrika yedu tangai zvakanaka.
isusu tisu hama nehama takaberekwa neevhangeri naPaulo mwana weAfrica, Afrika yedu. Tunofanira kuratidza mwenje wedu watakapiwa kuti tiugadzike pamusoro pechigadziko, kuti vose vari mumba vavhenekerwe Afrika yedu. Nhema yedu yatakavakiwa iyi tofanira kuisa pamusoro pegoromo kuti vose vari kudarika vaone Afrika yedu. Nesamba yedu yatakanyorerwa naPaulo mwana weAfrica iyi inofanira kurambwa nounomhanya Afrika yedu. Munhu waMwari ashaiwa chipomerwa kuti kunyika uriko, kuchechi uriko, kunzungu uriko, kunyimo uriko, kuchiedza uriko, kurima uriko Afrika yedu. Hakuna munhu anodya nhaka kaviri. Mukatarisa vana vaIsraeri vakunopinda muKenani, vana vaRubheni vakaona kuti Ramoti Gileadi ranga riri kumhiri kusiri kuKenani ranga rakanaka, vakakumbira Joshua kuti vatenderwe kugara mariri Afrika yedu. Joshua munhu waMwari anakuvavanzira akavaudza kuti pasi patiri kuenda uku nehondo dzatichanyorwa tichaenda nemi imukozodzodzokera mugove wenyu wamasanangura. Asi kana tanosvika kumberi uko mukazonoona kuti kwakanaka kudarika kuno uko kwamasarudza, hamuchapiwi nhaka ikoko, nekuti hakuna munhu anodya nhaka kangani Afrika yedu. Ruregerwa naMwari. Patatarisana napo isusu vapostori vaJesu musangano wavapostori vaAfrica, nguva yapera nyika yakuguma. Pamunhu waMwari hapatatarisirwi mano, pamunhu waMwari hapatatarisirwi chimwe chinhu chakadai, kana tine ruvara, kana tine china Afrika yedu. Ruregerwa naMwari. Nokuti mudzidzisi paMwari zvaAfrica akapirapira akadini ndakwana, ndamirira kupinda, ndamirira kuenda. Handei kuna baba Abrahama, handei kuna Isaka naJakobo Afrika yedu. Asi una munhu achiri kurambira ari kure kuRamoti Gileadi. Isu tichipinda muKenani, kunyika inoera uchine chii nemukaka Afrika yedu. Hazina vakadzi vaiva kudenga pakanaka Afrika yedu. Asi una munhu ari kutoona kuti nyika ino yakanaka. Paulo mazvaOfrica ari kuti siyai nyika nezvinhu zvayo kuteerera Jesu Afrika yedu. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hakuna munhu unodya nhaka kaviri. Kana watodya zveubombwe wadya nyika rupiri, pogeti kuti unowana nhaka iriko kudenga Afrika yedu. Uvaita itengeterwa kuti titendeuke tibve pamabasa akaipa nenyika yakatoguma kare. Asi chunguva chasara nechekuti titendeuke tive vanhu vaMwari. Muna hanzi paradzana ire zvakaipa zvose Afrika yedu. Unotenda ungane mugore ikono usingatendi Afrika yedu. Munhu anotenda kuti pomwa zvaAfrica akatumwa ane mugove weikone munhu asingatendi. Handisi kuti paradzanai hama dzenyu Afrika yedu, asi kuti kana hama dzichiita zvinopesana naKristu isu hatichapindi ipapo, nekuti taavanhu vani takaberekwa naPaulo mwana weAfrica neevhangeri. Tisu vana vake, tisu pfuma yake, tisu nhaka yake. Nokuti akabvunzwa kuti mwana unoda pfuma here? Akati kwete, ndinoda chii? Chechi panzvimbo yechi chechi chii? Chechi muviri waKristu Jesu, ikereke Afrika yedu. Isusu tiri pano navasipo vakawanda, tiri mutezo pamuviri uwoyo Afrika yedu. Ruregerwa naMwari. Zvino hatingapi miviri yedu kuubomu, hatingapi miviri yedu kuzvifananidzo, nokuti mutumwa ati tizai ubombwe. Tizai kunamata zvifananidzo Afrika yedu. Saka kana hama dzedu dzopinda nepaubomu apo totiza
kana zompinda nzira kuna matafaranza tobala kuchini kuchengera moyo wako kuti usashimbiswa nekuti takatengwa neropa risina ruvara, takatengwa neropa risina baba, takatengwa neropa risina tsvina kana chimwe chinhu chakadai. Ropa rinosuka to the fullest kusvika munhu achena. Ropa rakasuka baba pamuchinjikwa Afrika hedu kunyange chiso chachakuradza kunete mavha asi mumwe manga masukwa denga akapinda Afrika hedu. Ropa rakatitenga iro saka takabhabhatidzwa muropa iroro muzita rababa neramwanakomana neramweya mutsvene ndobva tafa kuzvivi. Saka tikaona zvivi zvakutukutira pauri takutoona chipoko Afrika hedu. Nekuti tese takafa kuchii, nekuti kana munhu ave muna Kristu Jesu tavachisikwa chisva. Tarai zvakare zvafura kuti zvose zvava zvisva. Chii chisva chatinoona pauri Afrika hedu? Chatinoyemura kuti munhu wamwana akatendeuka pave nezvisva paari. Mweya Mutsvene wakabereka zvibereko sezvatinoimba paHimwe 88 kuti ngatibereke mabudzi ayo omweya Mutsvene, ehunhu nekururama, kurama nemwoyo muchena, izvo zvose zvoutendo nezvorudo nekufara. Kana tikasaka izvozvozvo pauri zvinowanikwa here Afrika hedu? Kana zvikasawanikwa Johana ati taiaisa zvatoiswa pamudzi womuti umwe nemumwe usingabereki zvibereko zvakanaka Afrika hedu. Muti uyo uchatemwa iwo, uchawisirwa pasi, matala agoma agugwa kadirwa chii mumoto. Chenjerai nekuti basa rimwe nerimwe ratiri kuita richaedzwa nomoto Afrika hedu. Zvauri kuita zvichaedzwa. Kana zvakanaka zvokuendesa kuupenyu husingaperi, kana zvakashata zvakaipa zvokuindisa kudziva romoto.
Mashome wa Jehova ngautinate tiye wakafanira kupinda mushe wake Afrika yedu. Regerayomari Pauruma chawe Afrika gona chakatamburira chakadzidzisira sikuleskati chakafambira nyika dzose Afrika yedu. Arege kurasikirwa nebasa remaoko ake, arege kurasikirwa nepfuma yake nenhaka yake Afrika yedu. Nekuti pfuma yake nenhaka yake tisu anagona kusunganidzira pfuma panyika, asi akapira muviri wake paaritari kuti achomere mwera yedu Afrika yedu. Tirulandiswe tiponeswe. Saka ngatidzoke nerudzoko rwemoyo mumwe nemumwe pane zvakaipa zvake, tibereke kururama, nekuti kururama ndokuri kudikanwa kudenga Afrika yedu. Chimwe chivi chinonesa chechitatu chakavapo panyika panguva yaKaini chivi chagodo Afrika yedu. Regere wale wa Mwari. Ndo chivi number 3 chakaterera panyika Afrika yedu. Umuntu ari kuona umwe muntu kuraiti kwake Afrika yedu. Regere wale wa Mwari. Pamwe muyabu kwenda kuraiti ndo kupinda denga. Na ari kumasure uko imba yake iriko kudenga. Na sata apinda mchechi imba yake kudenga iriko Afrika yedu. Afrika yedu. Umari kuona umachitirwa zvakanaka. Regerere wa Mwari. Nekuti Yehova charengerengerwa panapa. Zvanzi ndinokutendai Jehova nokuti makanga makanditsamwira, asi kutsamwa kwenyu kwakazorwa munondinyaradza Afrika yedu. Umwe akaona umwe akanyaradzwa hangu zvakanaka Afrika yedu. Pimbi yake inokwira Afrika yedu. Regere wale wa Mwari. Kunenguwa akaromba kusvikira murufu chingoti munhu ari kuitirwa zvakanaka akaromba Afrika yedu. Jesu atikumbirai muchapiwa, tsvakai muchawana, gogodzai muchazaurirwa. Ani nani anokumbira anopiwa, neanotsvaka anowana, neanogogodza anozaurirwa Afrika yedu. Takapiwa zvakasiyana. Mumwe akangoberekwa ari muteveri, ana kana mboita class monitor Afrika yedu. Mumwe akangoberekwa ari mutungamiri kumba kwawo idangwe kuchechi ndi bishop Afrika yedu. Kana wakazvarwa uri muteveri kusvika pakuguma, asi nzvimbo yako kudenga iri Afrika yedu. Haupindi kudenga nekuti wagadzwa pautungamiri, nekuti munhu anongoberekwa ari mutungamiri Afrika yedu. Seimba yekwamwazha imba yeutungamiri. Haumbopindi kuokwa mwazha panyama nepamweya. Isi tiriwo kwamwazha pamweya naika, asi paliwe kwamwazha panyama nepamweya Afrika yedu. Chivi chagodo chakaipa Jehova achiona chichivira chiri muna Kaini, akamubvunza nekuti zvaionekwa pachiso, akati chiso chako chakaunyana neiko naikeini? Kana ukaita zvakanaka haungafari here? Kana ukaramba ukaunyanza chiso chako, zvivi zvichakuvandira pamukova wetende rako, zvichakusaka uye zvichakuwana Afrika yedu. Kaini haana kuteerera, karamba akadaro. Akazoenda kutora munin'ina wake kuenda kusango chinyepedzera kuita munhu waMwari, ndobva anomuponda. Ndochii chechifo akandomuuraya ikoko. Akubvunzwa akuti ndini mubvudzi wemunin'ina wangu here Afrika yedu. Muno umu tinochengetana, tinobatsirana kuenda kubatsira chinhu. Pane zvinhu zvinoshanda pano panyika zvisingashandi muchechi. Pane yavanoti kwanzi constructive criticism, haishandi muchechi. Muchechi mune kunzwa nekuita, mune kubatsirana Afrika yedu. Izvozvo zveconstructive criticism zvinowanikwa kunyika, kumatongerwo enyika
Tunawanikwa kumabasa kumamaneja Afrika yetu. Unaomukuzwa ndokuita kalari mkuu akanganisa sokorombo ati kuni anzi mkuu wako unapandana kumuraira sababa wako wakakubereka kalari mkuu kwa huyu baba wako kana wakakanganiza wakakubereka unaita sei nosi nini bisaka yesu saka kanali bishop wako na mfundisi wako akanganisa anobasirwa asa achibasirwa sasa unaita kuna baba wako wakakubereka uchinjika kutanda bosi Afrika yetu rekera wala criticism sunore pachona kusoropoza kwa kanaka ere kozo eta constructive ndo zile zakanaka nditika asisusu kushokora mwari sime rimweche tariburi si fulabiri ino na kaneno neno Afrika yetu. Saka kuna chinonzi constructive criticism pakuna mata. Asipale kuzwa nekuita gete padenga. Afrika yetu. Rekera wana omani. Maralo pana kutibasira tuwe wanyoro tuwe wanu wakafao. Tizeza tinoita. Tisafana nene nyika kanaichi zika isuti kwize. Kanaichi kwiza isusu tini. Tizike, tisafanana nenyika. Usaitira mkuu wako kuchechesa zvaanoitira maneja wako. Afrika yedu. Nekuti zvinhu zvese zvine mirayiro yazvo nemaitirwo azvo. Tikarasa hunhu netsika hatisisiri vana vaMwari. Nekuti pomazvo Afrika akatuma kuti adzosere tsika nehunhu Afrika yedu. Ndo inonzi recreation of Africa. Afrika yetu. Kana tikadao mwalano hela pakati petu. Mwalano gara nesu nesimba. Afrika yetu. Jera imamo Maria singa Jera imamo
Afrika yetu. Chechi inoera zemazvo kwavo asibezi kana tichirambira pamutoro nesika dzatakadzidziswa nemutumwa waPaulo makawe Afrika yetu. Tinoramba tichidya foro Afrika yetu nekuti tinenge tina Mwari Baba pakati pedu. Unoziva musangano watakaita pandari kure, ndakapinda musangano yakawanda, asi gore rino wakatipa mufaro wandisingagoni kubvisa pamwoyo wangu. Afrika yedu toregerwa naMwari, tonhererwa kubva musangano uchitanga kusvika musangano uchipera. Afrika yedu nedzidziso yanga iripo yakandibata mwoyo. Izvo zviya ndozvoratidza kuti Mwari ari pakati pedu. Afrika yedu chechi iri kuera. Afrika yedu zvino kuera kwairi kuita kunewo unofanira kuera kugara uri murudo rwaMwari Baba, nekuti rudo rwaMwari Baba kururama. Afrika yedu usava muperekezi sevana vaRubheni vasi vakapera paRamoti Gileadi vasina kupinda munyika yechipikirwa. Afrika yedu uregerwa naMwari vakatopinda munyika yeKenani vakanobatsira kuwa hondo dzairwiwa, asi pakupedzesera vakadzokera Ramoti Gileadi. Afrika yedu tine guta rakasimba, tine nyika yatakachengeterwa, munogara kururama. Afrika yedu ndokwatiri kudaidzwa ikokoko, sezvatinoimba kuti tinodaidzwa naiye muridzi anoda kuti vose vapinde. Pindai, pindai, nokuti nzvimbo ichiripo. Afrika yedu tose tofanira kupinda. Verenga shamwari. Tembere yaMwari ingatendera seko nezvifananidzo hongu nokuti isu tiri tembere yaMwari mupenyu. Isusu apostoli vaJesu musangano wavapostoli vaAfrika tiri temberi yaMwari mupenyu. Afrika yedu God is the habitation. Mwari Baba anofanira kuramba agere matiri, achibereka zvibereko zvake ari matiri, achiva nemidzi yake ari matiri. Afrika yedu uregerwa naMwari. Tiri temberi yaMwari mupenyu. Mwari ngaramba achifara kana akakutarisa. Afrika yedu Jehovha ngaramba achihwa mufaro kana akakutarisa achikuona. Afrika yedu nguva yedu yapera. Afrika yedu ndotoda kutotamba vapinde musha hwaMwari. Verenga shamwari. Tembere yaMwari ingatendera seko nezvifananidzo hongu nokuti isu tiri tembere yaMwari mupenyu. Isu tiri temberi yaMwari mupenyu. Mwari sezvakareva achiti, Mwari sezvakareva achiti ichagara mukati mavo, ichagara mukati mavo, nokufamba mukati mavo, nokufamba mukati mavo, ichava Mwari wavo, ichava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vavo. ivo vachava vanhu vangu. Saka budai pakati pavo, Budai pakati pavo, muzviveure ndizvo zvinotaura. muzviaure ndizvo zvinotaura Jehovha. Musabata chinhu chine tsvina. Musabata chinhu chine tsvina. Ini ndichakugamuchirai. Ini ndichakugamuchirai. Ndichava baba venyu. Ndichava baba venyu. Nemi muchava vanakomana navanasikana vangu. Nemi muchava vanakomana navanasikana vangu. Ndizvo zvinotaura Ishe une simba rose. Ngarapo basa. Afrika yedu. Afrika yedu. Afrika. Toda Imba 120. Ati 120. 129. 129. Baba zvakanaka musatukwizana.
Hosanna. Amen. Shine. Amen. Rema. Afrika yetu. Amen. Toba tawa kushika pasamuko. Tiwa Israeli wachipita. Amen. Akatanga wa Mungu. Takato dalika pakuwa suku. Bakupina mkena na wakale mukaruizi. Amen. Ruizi unozi Jorodani, ruizi unu. Amen. Kudalika kuungwa. Tawapa na Jorodani zoshi. Afrika yetu. Rurekero la wamari. Walo yambuka pala Jorodani ne wakarurama. Wasina kunyunyutira Moses murenje. Afrika yetu. Wasina kupombora bashiti. Afrika yetu. Ndo warume wakambuka Jorodani. Rurekero la wamari. Afrika yetu. Warume wakavaiji piti wakaita wawirichete. Wakambuka Jorodani. Asi kunga shukura wakambuka ne wanu walosika 600,000. Afrika yetu. Asi Jorodani wakambuka na Joshua na Caleb. Wasina kusauka abashoko na munu wamari Moses. Kuyange kwenda kuruchikika na kuruboshwe. Ndo warume wakapina Kenani wao. Afrika yetu. Wose wakazwari wamurenje. Ndo wakazopinda mukenani. Wasina kumboyambuka kungwa zuku. Afrika yetu. Rurekera wala wamari. Kuna wanu wazhinji walotitosi wa chechu. Tane makore 40 tirimo. Tane 50 tirimo. Kuziva chechi kujirega chitazo. Afrika yetu. Ekona kuziva chechi uri mongo yechikoto. Afrika yetu. Asiponishi. Chokwadi Abraham tata mnakora. Nikaka wameza. Asanga wali wakuru. Afrika yetu. Sakatose takatari sana leru wizi Jorodani. Sasa tinaimba pa himu 97. Kutikana shika Jorodani. Chibisa kushika kwani? Tiperekeze ndo uya. Afrika yetu. Kudenga rako mwari wangu. Tose tofadhila kupinda. Hakuna mulu unafadhila kusara. Hakuna chichi sopa spesua. Rurekere wale wa mwari. Sose sauri kufuna kutuwa kama nufekisha kana kutuwa kaita. Shaka toi kwa runezana ne wamwe. Afrika yetu. Asipani wakatasa shishinji nenyasha sinadi. Ingwa yenyasha ya tiri kularama. Nekuti starako rakanyo hompuku ya upenyu. Afrika yetu. Kutikana wagore kesa pesi sauri kuita hizo. Nika yeto kuma. Afrika yetu. Kati pindei tose wanamai. Kati pindei tose watunga miri mdenga ramari. Jehova akatimirira. Napo mwasha wa Afrika akatimirira basa mkorine ndarama. Isha kumbodele kutika pela. Atina mate. Hosanna. Amen. Jerusalem.
Amuchira ili basare kwa kutegemea. Hilo, amara rejuwe msingape.